Right. Ruzhinji rweZimbabwe tinodzoka zvekare tichikupai chimwe chikamu checorruption yakaitwa munyika yeZimbabwe. So tisingakupedzerei nguva, zviri kunzi izvoni vaKembo Muhadhi vane imba iri kuBeitbridge uko kuri kunzi kune underground kune ma-underground tanks efuel. So zviri kutaura kunzi motokari dziri kubva kuBeira dzinonodira kumba kwavo fuel zvisiri pamutemo pasi pabhodha, dziri kunzi dzinopinda dzichinzi dziri kuenda kunze kwenyika, dzinonzi dziri kupfuurira dziri transit. So kana tichitaura chinhu chinenge chiri transit chinonzi chinenge chisingaburukire, chinenge chisingasvike muZimbabwe, chinenge chisingaburukire muZimbabwe, chinenge chichipfuurira. So ndo chinenge chinzi chiri patransit. So izvo zviri kunzi zviri patransit zvacho zvine zvaiswa maseals nezimura zviri kubva zvano offloadwa kumba yavaKembo Muhadhi, ndo zviri kutaurwa. So mutauro wazviri kutaura zvikunzi zvane nguva yakati rebei zvichiitika zvinhu zvakadaro, zvichino offloada pachifamba mari. Zimura ichinzi inozviziva zvinhu izvozvo, inoziva corruption iyoyo, inoiziva. So zvinhu izvi zviri kunzi zviri linked kupi, zviri kunzi zviri linked kuna Makuruwane zvekare. So zvinhu zviri kukatyamadza mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvezvi zvatanga, masecrets atanga kuzarurwa. So tinokuudzai kuti zvinenge zvafamba sei. So far ndo nyaya yandakuvigirai.